Watozvijaidza hako kudya semunhurume. Uchidya sadza seunopenga. Nyama chaiyo chaiyo hautombozivi kuti unodya mapisi mangani. Unongobika sadza nenyama wongozadza nyama. Uchaona nhamo yekumusha. Ndopauchadzidza ipapo. Kumusha kwedu hakuna zvigayo zveupfu ka zvekuti hanzi unongogaya. Kune zvigayo zvemaputi. Maputi ano eh, maputi amunotenga ari mapi aya. Kwedu anoita zvekupowa kunoitwa nezvigayo zvacho zvinopopa. Hameno vanhu vanozviti zvigayo don't know why. Zvinopopa zvezvo. Kunodyiwa maputi kwete zvekutamba. Uye zvakafanira. Wait, sauti kwaGuta kuna upfu. Uriko. Ndikuti ini hamuzodyi zvekudai. Kune zvigayo zvakawanda nezvemaputi. Ndakatanga kunyanya kuzviona 2019. Ndarohwa nenzara wangu. Zvakaiswa mamupandawana. Zvigayo zvemaputi ndimo ndatanga kuzvionera. Waiti ukapinda muchigayo unonga wane buti waichifira unze panopopo ano ano kuita zvekutoseka ita mafanisi kana muchitogara padhuze muine huku zvaizvo motomeka sure kuti muri kudzifudza isati yaenda kusaidi kwechigayo zvemaputi ikangonotsohonya hwane buti hwane buti ndikuita zvekutotamba ivo ndikutaurira moidya nguva yacho ndokutaurira huku inogona kudzoka saka tifudze vanhu vose vachifudza huku okay nekuti anzi ikazodya maputi vanhu nyamba kudya kunge benzi handi kuti kuenda kumusha iyo chemweri wakutotoninyepera panoputiswa maputi ka handi anongo anenge like muchirumu so anongonzi boom kaubva zara muchirumu ema anozotsvairwa chiori so and obvious chero chero maendawo vanhu mune muchingonokurawo zve kana vanhu vaya anonge achipfeka zvinoitwa kana kwakagutwa kwete kuti kune nzara kana kune nzara hazviitwi zvauri kutaura izvo saka ndudze nemawandiro anenge akaita maputi aya pasi ndiani anoswera monita kuti anzi ndinganhonga buti rangu iri ndoda kuenda neugononhonga hwani Murikutaura kuti huku chaiyo chaiyo mukaiona ichimanya ichienda kunoputiswa maputi munomanya muchinoidzora kumanya zvakaipa. Huku inorohwa kunge munhu. Saka ndaguta kwacho. Mafanisi. Udza nyama yese bhakiti renyama iyi. Takakuratidza kuti nyama inoverengwa kunzi munhu ari kudya mapisi 2 kana kuti kudya pisi 1. Ndiudze kuti mapisi mangana awadya kubva painge kazara dai. Mapisi mangana awadya? Eripo. Tiri kuenda kumusha. Ndikasvika inini kumusha kwenyu ndinofanira kutovaudza kutoti panopa motouraya mombe. Mombe ichipera mourayawo chimbudzi, ichiperawo moitiwo kuhuku huku because ini handidye nyama veg. Ndodya nyama. Kwete tunyama, nyama. Aiwa. Pafonera baba vako ouya nayo mombe.